kana ne life yako unotongozvona kuti life yako kufamba zvanaka zvauti kana wakamira pane ma flowers akadaiwo kana mumhepo chaiye chaiye ndohwa kutoti hapa mhepo yangu yakanaka apa ma flowers awanonzi ma crotons vanoziva ndofunga kuti vanotoziva kuti vanotoziva kuti awa ndo ma crotons awanonzi ma jurantas juranta iri rinonzi juranta handisi kubvunza ndiri kutokudze iri rinonzi golden pau aiyo inzwa inzwa izvi zvese zvine zviri muenvironment yako pana pa Dzimbahwe handiti pana pa Dzimbahwe umwe munhu anobva abvunza kuti ko angu muri kupi aiwa ndiri ku Victoria Falls inzwa izvi ndofunga matoona ndatopfeka t-shirt yekuti ndinokwira chikopokopo handiti ndatonokwira chikopokopo that is neve chikopokopo helicopters kana uchida kuenda ikoko namba dzavo dziripo pa first pinned comment but for now ndiri kugadzirira ndoda kumbokuratidzai muroom mangu mandarara upenyu haufanani wavo mana handiti actually this is my room yandoda kuti ndinge ndiri ndinokuratidzai onaika hama dzangu bed pane makorean movie you know mazva makorean movies aya mamwee kuti unoona kabebi kechikorean kapfeka chichi kachidi ndosa muchiona vakadzi vachifarira makorean movie chimwe chavanofarira rega ndiudze secret ibed yakadaiwo of which muno muzimbabweka hainangu hasani ndamboiona bed ine mamosquito net akadaiwo haina hasani ndamboiona iwo ndiudze kuti ukarara nemukadzi wako pabed yakadaiwo monzi ndopa marara iwewe nemukadzi wako munoita bongozozo papi pacho nepapo hapana room yekuita bongozozo pabhedhi yakadai kamuka bongozozo kamunoita mumba menyu kainyaya yebhedhi yamunorara bhedhi chaiye chaiye inokonzeresa bongozozo ungaona vanhu vanomuka vakatsamwirana pana papa ndo bhedhi yekuti inomanikidza murume wako kuti ati good morning my wife good morning daddy unenge warara hopedze pana of which hatisi kuti unofanirawo nayo kumba kwako because ve Dzimbahwe guest house vari kuti aiwa tinazvo zvatakakugadzirirai kuti you can even come mombodi momborelaxa muri kunoko handiti aka ndekakurelaxa futi katongogadzirwa nice nice so ndoda ndikuratidzei zvatinazvo munomo chekutanga center of attraction ibed redu bed redu hameno vamwe budhi vanofarira konai abe iripo futi kona iyo and yakatoti fare this is a king size bed handiti as you can see this king size bed it's having a wooden headboard handiti wooden headboard even wood yachona unotoona utoti yakanaka semudhu iyoyo ndoiri ranichakuratidzai katable wekuti panda ndakagara panapa semudhu iyoyo semudhu right and then ukada kucheka mukati mune fan there's a fan irimo mukati imomo kuti mukavhara kana mukazvivharira mukati fan inotanga kuti pa moisa panhamba yamunoda handiti kana muri murume nemukadzi modya muchero unotenderwa zvakanaka naka muri ipapa handiti even mwana chaiye chaidzwa izvo even mwana anomimba ikabata mwana anogadzirwa apapa hamungogadzire mwana akangoita handisi kuti pane vakashata but hamugadzire vakango panogadzirwa vana chaiyo chaiyo mababies do you know kuti kune difference yababy nemwana vamwe mwana nababy handiti ehe apanogadzirwa nababy right ukauya pana pachikona chino ichi chikona chino ichi okay I want to show you something vane malights okay handisi kuti allright pane tumalights pamaside pemabed nedrawer woisa foni yakomo woisa mavaluables ako panapa tineka you know maybe moda kumborelaxa nyi muri pa WhatsApp handiti madhamuwo kana kuti ndimadhamu ari pa WhatsApp vachitaura nana mainini nehama dzavo dzekumusha kwavo vachitumira maself vanenge vari panapa then there's a chair ndichakuratidzaire apo dedio mune makuda kusenda maemails ekubasa kucheka kuti ndezvipi zvaitika ndichakuratidzai apa and then musame room there's a small wardrobe kari pakona panapa sezvandambokuudza kuti semudhu yakagadzirwa panapa ndo semudhu yekatable neheadboard almost every furniture all the furnitures here akagadzirwa nesemudhu so ukatocheka unotoona utoti pane mashelves 1 2 3 then nekwekuisawo masuits mahenga
Imbinga manje tinadzo kana uri mbinga iwe uchirevesa kuti uri mbinga anditi panapa pane sefa yedu I sefa anditi amenoti nemanamba unopiwa manamba zachona kuti rotoesa chi bag rako esa umu wokira bag rako wodi wobuda muenda zvenyu kupi muenda kuchikopo kopo anditi ukadao cheka panapa tine television set yedu iri panapa ball singaiti ndozvakare pane chi ndo pane workstation yangu pandiri kushandira ndichigadzira ma videos including iro rira muri kuona ndo pandakarigadzirira panapa laptop nchididi then if you come here you see kuti ndine ka fridge mune ma drinks chichi on top I've got my cup don't rindega zvangu don't rindega zvangu but as you can see kutoti pane ma cup 2 coffee chichi zvese zvipapo da kuradzai futi mu bathroom tape bathroom yangu yandadi yanda gezera chachi room come and see kana newo unofunga kuti unosara tsine iri papi pa ipa ore sorry toilet yedu muri kuiona ndipi umwa muitwa zvinonhuwa haunotongowa wega kuti once chati kubu fresh air kubu perfume kubu bolado zvingaita ndipi ukada kucheka tine ka sink kedu and then panapa maglaza anditi mune ka shower kedu kekuti kane mvura inopisa neinotonhura yeah so guys ga ndinongo encourage someone kuti aiwa musa gare kumba utano chaiwo chaiwo unodzokedzana zvinhu zvakaita sana bp zvirwere zvakaita se sana sugar zvirwere zvangosiyana siyana zvirwere zvemoyo dzimwe stress dzinotibata sometimes nenyaya yekuti tine tisingadi tinenge tisingawane nguva yekuona kuma environments akaita sanawo so I just want to encourage someone kuti aiwa you can come panapa padzimbahwe hova nenguva yakanaka worelaxa zvako zvokufambira zvakanaka even mukadzi chaiche mukadzi ukamurora ukambouya naye panapa anoona ukoshwa hwake anotonatsoona kutoti ndakadi ndakakosha zvisingaiti I mean, what do you think about this place? What do you think about this room? Yandanga nchirara ndiri kunoku ku Victoria Falls. From Uncle Sandy, all is Zim Uncle. For now, chidi, incho!